Greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Nasizwa ari Sunday tukugadzirira kuda kudaiso kuti timbofambira nyaya dzechechi handitika saka pane kanyaya yakandangoya nako before ndatanga kuita recordings ema couple of sermons that we want to look at muzuva ranhasi. Today is going to be a very good day, interesting day, and but pane nyaya yandakaita nezuro nyaya yevana 4 Vakafa Kuhopely. It seems like kuti pane akaona zvichiitika asiri kuda zvake kubuda pachena kuti zvakafamba sei, but zviri kufungidzirwa izvo kunzi vana ava pane 3 vakanga vakapiswa mumota vafa, and then 1 akaiswa mumota aita sei achiri kufema. Handitika handizivi hangu kuti chokwadi here kana kuti kunyepa, but ndine umbo hwandauya nawo hwandoda kuzombokuratidzai. But tisati tapinda muumbo hwandinawo, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzi. Kana une zvauri kutengesa, kana une nyaya yadzaunadzo, kana une mavideos, ndibate futi pasame number idzodzo. Handitika so nyaya yandauya nayo zvamanje manje yandiri kufambira inyaya yakaitika kuHopely. Vana 4 vakafa vakaiswa mumota, vakazowanikwa vari mumota. Muridzi wemota akabudisa vana mumota, vana vanga vatofa kudhara. Iye aifunga kuti vana vachiri vapenyu, but vana vanga vaita sei, vana vanga vatofa kudhara. So vanhu vari kutaura zvakawanda. Vamwe vari kuti muridzi wemota akachekeresa vana, gogo vamwe vari kuti akachekeresa vana, but pane munhu azoisa comment iyi pane imwe channel achitaura achiti, please get in touch with me, I want to show you the killer of those innocent souls. Vana 3 vakaiswa mumota vafa, ane 4 years ndiye akaiswa achiri kufema akazofira mumota. Kana muri kuda kuziva mhondi iyi, ndibatei akaita kutuma vakomana vaviri vaisa tuma emoji twemunhu ari kuchema. So tongokumbira kuti kana evidence iyi iri yechokwadi, kana umbowo uri wechokwadi, munhu ngaangoitawo step up, angoita sei angonopawo mapurisa. Handitika mapurisa ofambira nyaya dzacho. I think zvingatibatsirawo tese nekuti tiri kushushikana kuti vana vanga vachiri vana vadiki, ende vana vanga vachiri vana havana zvavanoziva, muri kuona. Saka kana pane kunzi pakaitwa farewell play zvakaitika, pane uyu ari kuzviita neumbowo. Handitika munongozverengerawo mega. Hanzi please get in touch with me, hapana macontacts, and then username rake harisiri iro rakageneratwa nenhingirikini neGoogle paunocreata iyo account. Hapana zita, dai pane zita at least vanhu vaigona kuziva kuti ndinhingi, but hapana zita. So ari kutaura kuti anokwanisa kuratidza mapurisa kuti chii chakanyatsoitika kuvana ava. Handitika let's hope kuti munhu wedu anobatika ende anobudawo pachena, vana voita sei vozororawo murugare. Handiti saka ndo nyaya yanga ndangoya nayo zvamanje manje. Regedzani mbononyatsopedza kupfeka giya rekuchechi ndodzoka panapa netumasermon twandinatwo timbofambira nyaya dzechechi chaidzo. Handitika so thank you for watching, thank you for subscribing, and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Tosangana muvhidhiyo rinotevera.